Muri yeZimbabwe nyaya yamaiguti iri kupisa ende pane zvimwe zvinhu zvakutanga kubuda imwe situation iri panapa, but nhasi ndabva ndasangana namudhara Jeff Judah achitotaura zvimwe zvinhu zvakatokora pamusoro penyaya yacho. So ndisati ndakunzwisai zviri kutaurwa namudhara Jeff Judah pamusoro paamai guti nezvinhu zvese zvichazotaurika ipapapa. Ndine rimwe other side of the story randiri kunzwa, and it seems like vanhu vakawanda vari kurwadziwa nezvakaitwa naamai guti, kusanganisira vanhu veZANU-PF nemamwe vanozvitova vatori venhau, timu rakasiyana siyana zvizhinji zvakazvingotaurika, but panapa ndingokwanisa kukota iri kutaurwa panapa pari kunzi this is honorable, though it would really have the icing on the cake if they returned that farm mechanization loot from 2007. Yeah, refuse witness money, but saying my father never walked that way is a bit hollow given he took farm mechanization 116k loot. It's worth almost 190,000 in today's money without paying that back. This is virtue signaling theater posturing. Ndo mashoko andiri kuona panapa ari kutaurwa pamusoro paamai guti pari kunzi aiwa zviri kutaurwa izvozvo tiri kutozvinzwisisa ende skiriro rezvinhu zviri kutaurwa tiri kutoriona, but kana mimi machinge makutaura kuti zvoni zvese izvozvo zvokuti vari kuramba nigirigini bhozi rabva kuna chivhayo nyaya yemota zvitaura kuti aiwa kana panigirigini hatidi kuti zvinhu zvake zvatizvide, even kuma projects edu atiri kuita atizvide. Ndo nyaya imwe iri kupindurwa panapa paronzi ngavatange vadzosera zvavakambopuwa famu ravakatora nezvinhu zvavakatora muna 2007 zvokutaura kuti baba wavo vanambobvira vafamba that nzira iyoyo. I don't know baba wapa uri kutaurwa, maybe it's his late husband mudhara Ezekiel Guti, I don't know kana ari the father ari kutaurwa, but to be very honest with you maZimbabweans vari kupemberera zvisingaiti nezvinhu zvakaitwa naamai guti. Handisida kunyeberai, but daungokunzwisai zviri kutaurwa namudhara Jeff Judah, but ndisati ndadaro regedze ndingogara ndangoshandisa mukana uno kuzivisana nemi kuti kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zvaakuitika nyore nyore nemunhu anonzi Owen weEducation Research, iyo company yandakuisirai apa. Garai mamubata mutaura naye akuitirei zvimwe zvese zvokuzoswera uchivhairwa nawo kuti una bank account kudhara ikoko auchanide kuenda kwaari futi, unongotora namba utaura naye pafoni pako ipapo mototaurirana zvotopera ende zvakachipa, in fact zviri affordable ende iye Owen wacho ari reliable. Tererai munzwe nyaya yacho payava pari kupisa. Isi tiri kuzviziva hedu izvo kubva kudhara, tiri kuzviziva kuti vanga vakatageta mai Yona Gutu, because kubva madhezi akafa mudhara Guti paya vaiti regai mukadzi uyu ambochema murume wake. So vakatenge vakatononokerwa kubva kudhara. Isu taizvoona izvo ndo zvinhu zvataiona, kwakuuya nechibheke chine 2 million kuti torai chete mari iyoyo 2 million United States dollars, imari close to 40 million South African rand. But muzvipatara hamuna mushonga, hamuna majekiseni, hamuna mapiritsi, oine Land Cruiser. Amai ava vakangori vabvira kare vachiramba, aiwa kwete. Ipai vamwe ivo vada kutoita zvenharo kutomanikidzira kuti torai mari yacho. Ndopaunoona kuti hakusikupa hutsinye. Vaona kuti mukadzi uyu aramba kwakuti anzi ye murume wako akafa nechikwereti chover 100 and something thousand kudidi kukumaka kako. Mudhara Guti akanga aripo makore ese hakuna one musi wavakamunyorera tsamba vachiti iwe une chikwereti nesu. Ivo ndo vakanotaurira mudhara Guti vakati zvechikwereti zvezve hazvina basa, iwewe you are doing a great service to the nation. Saka mari yamakatora is nothing to us. Ivo veZANU-PF ndo vakadaro. Everybody knows this. Inini handipinde zayo jakani mfana muningina unoziva kuti handina handipinde zayo jani, handomborina kana dhiri nayo ende handimbofa ndakapinda zayo jafuti, but inzwaka rega ndikutaurira mai Gutu varatidza kuti ndaamai venyika yese, ndaamai veZimbabwe yose. Mai Guti varatidza kuti
vaenda palevhu yekuti tingatovati haniko maybe mai Maria weZimbabwe. Ndoruremekedzo rwatinotovapa kutoti ndo vakafanana nekuti ndo amai Maria vemuZimbabwe. Varatidza rudo kupa kutambudzika kwese kwenyika kuti handingadyini, handingatore zvinhu zvavanonyatsoziva kutoti zvakawanikwa imbavha kai dziri kuuya nezvinhu izvi imbavha idzi. Ava varume ava imbavha dzinozikanwa everywhere, every munhu wese ari kupopota neumbavha hwavo. Voti kuti ndatidyei chete zvinhu zvatakabiwa. Itsika rudzi idzo kuti munhu ungodzoka noti iwewo wakapaza dangare wakanotinha mombe dzese dzemunhu wakaenda wakapinda futi muchirugwi wakanotora huku dzemunhu wouya nadzo wosikuti hanzi pana next door idyai huku iyi. Munhu woramba utomanikidza kutoti makasadya huku iyoyo zvoreva kuti muri mutengesi. Kana dei vakange vachida ivo mari kuna Mudhara Guti asati afa, vakadai vakamunyorera tsamba orati zvaakafa vakadii kuuya paguva pacho parufu vakati Mudhara uyu akafa, zvino zvaakafa akafa nechikwereti chekuhurumende ZANU-PF, tirikuda mari dzedu. Iko ndezve Mudhara Guti akafa rini, zvovozouya kune mukadzi vachiti vada kumupa mari, kana arampa mari odi vada kumurepa, vada kuti repera chembere iyoyi ndiyo yega yatasara nayo muZimbabwe. Vamwe vese vakatengesa. Zvino chembereyo toichengeta isusu. Tozviziva kuti amai Guti kwakaitika accident, ZANU-PF is to blame. Mai Guti vakanzi varwara ndivo veZANU-PF. If anything happens kumba kwavo, kumabhizinesi avo, kana kuchechi yeZayoja kwakaitika chimwe chinhu kuti vanhu wanzi kwakwa vanhu vafira muchechi, vanhu vadii, vanhu vakuwara muchechi, vanhu veZayoja vangu vachienda kana kumeeting kwaitika accident kwadii, we are to blame ZANU-PF. Tokavhara kaHarare kaikadikika. Hapana anopinda kana mubuda muimi. Ende ana Mnangagwa vari kufarisa vanodzokera kuZambia uko, havazokudzokeri futi kuZambia kwacho. Tinovatsondoketera muHarare imomo. Hakuna mukadzi wake mwana wake kana musiya one ava mabumbwa mabranda aya. Kune mamwe mabranda atori bo zvekutodaro, so mabumbwa nemabwida vatori bo vanotonamata vanotosvika Mwari. Vese vavo tinovapinza pashiti nokuda kwemukadzi yeyu. Ndavasatomboita havo mistake ndavaende kwavarida kunoita vachinoita zvese zvavari kuita izvozvo zveu vachinotenga vanhu vese vapfana vai vakapiwa motikari mafortune ana Muparinga. Tovaziva kuti vanewo mabranda yaka mubranda yaka mufana iye pachake akatombotaura kudaro mubranda yaka vachipanana pachavo timu rese nemabranda indoriziva ka unoziziva kana wewe anombeta zvekutaura taura chiparidza muno mutani Joe Daniels mubranda yefuti mubwidika timu rese ritoriziva mabranda ese mabumbwa nemabwidi ese ari muye mido maziva hakuna mwana anotombodivhara hazviko vanovaparira zvigure zvese munochemewa munoerera rumwe ropa risingatenda mukadzi wenda vatosiyana naye ndavaite zvimwe zvese masketches nemafaniza vada kuita zvavo zvokuti zvekudherera vanhu zvoita takauraya mandevere takazodii takazouraya vanhu gukura hundi muna 2000 tokavhara kaHarare kaya kana vaida kuona kuti tinoswera tafladha tokavhara kaHarare kaya ndavasatomboita manyemwe wayo tokavharisa kaHarare zvakare kadiki hakana kwekubuda nako vasati vakamborohwa vakavarume vaya for a long time takavaregerera a very very long time tokavhara kaHarare kaya